let's say we are growing up and then I become a baby mama or a baby daddy. Is it advisable for me to date a baby daddy? Kana ndichiti baby daddy, ndikureva munhu yoya akaita masports nguva isati yakwana. Abva azvara mwana wake kana kuti akazvarisa. Vazono inini innocent person. Akuchindida. Should I go on? Hapana chakaipa mwanangu kuti ukweve sanzu kana uziva kuti nemarara acho unokweva. Haude munhu ane zvinhu zvake osiya zvinhu zvacho. Saka chaunofanirwa kuziva, chaunofanirwa kunyanyisa kuzvibvunza ndechekuti ndinokwanisa here kumaneja munhu uyu nezvinhu zvake. Remember, vana havadzoserwe mudumbu. Mukanokonana nenyaya yevana angatodzokera ndiwe nekuti vana vari kumba kwavo, iwe ndione kumwe kwaungatodzokera. Saka by the end of the day pamunenge muchironga zvinhu zvenyu, muronge muchiziva kuti akweva sanzu akweva nemarara aro. Asi dei ndiri ini ndiri kupa advice ndeyekuti izvo usamezherwe neumwe munhu, you know the weight that you can carry.